Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kazhinji vanhu vanobuda pachivhitivhiti vanenge vachitarisira kuti vachawana rubatsiro kune vanoona, asi nhasi uno taona vakauya pachirongwa chaTete Tilda, zvinotyisa, zvinoera, zvinoda kufumurwa. Nhasi uno vachitorwa nemapurisa. Nyaya yacho yakambomira sei? Toda kungoita kechapu zvishoma kuti azvitaurire kuti chii chiri kuitika muupenyu hwake. Makadii ndonzi Shanduhla Chwayo. Ndaigara kumusha kuChipinge. Ndakagara na sekuru. Baba mai vangu wakafa. Vabereki vangu wakafa. Mai vangu wakafa ndine 8 years. Baba vangu wakafa futizve. Ndo vakatanga kufa. Baba kudaro ndakasara ndichigara na sekuru. Andadzidza amai nagugu, mai vamai vangu nevamwe sekuru vangu. Andadzidza amai vangu namai guru vangu ndakagara navo pano. Ndasara ndichigara navo. Kudaro sekuru vangu vakabva vanditi vanoda kundirodza. Ini ndokubva ndaramba ndine 10 years ndokubva ndaramba. Ndaramba kudaro vakatanga kundirova everyday vachiita sevachindirova. Saka ndakasvika pakuzobva kwandakaenda kumusha ndakazobva kwenda ne 10 years. Saka ndangofamba chingoti pese ndapedza kunyora grade 7. Ndangoti pese pandangosvika ndongogara kana kurara kana kuita sei pese. Asi sati ndabva hangu pamba ndinodzokera kumashure ndabva pamba sekuru ava vakandirova vakandibvisa mazino kuti ndaenda ramba kurodzwa. Vandirova vandibvisa mazino kudaro. Vakandiabhiusa vakatondabvisa vakaita zvakawanda pandiri. Then vandadisaida kuti abeta ndipe pamba. Ndabva pamba kudaro. Ndakafamba. Ndaingoti pese pandasvika ndinorara pese pendingori ndipapo padokera zuva ndo pandongorara. Asi kubva pandakaisa kwandakabva kumusha ndakapiwa line nameguru vangu ndobati pamwe unozokwanisa kuwanawo kugara pakanaka pakagara pakanaka. Asi kwauri kuenda kupi? Ndikati zvino zviri kuitika panapa paka beta ndipe hangu pamba. Ndokubva ndaenda line ravanga vakandipa ndora ndandishandisa. Saka ndakandasvika kuno kubva ndatanga kutengesa nchiita sei. Ndobva ndazotenga foni chimbudzi. Ndobva ndazovafonera vakanditi wakagara zvakanaka here. Ini kuziva kuti ndikavati handina kugara zvakanaka. Apapo vanhu vatombotaura chokwadi ndakandagara zvakanaka indi zati handina kugara zvakanaka. Ngade kubvunza igore ripi iroro pamakabva kumusha muchiuya kuno uye zvinezvi mune makore mangani? Pandakabva kumusha ndakabva 2018. Ndopamava muine 10 years 12 years. Pandakabva kumusha ndandine nokuti ndakazosvika muno muHarare kusvika muno muHarare ndo ndakatanga handina kubva kustraight kuya kubva kumusha ndichiuya kuno. Ndakabva ndanyora grade 7 yangu. Ndakanyora grade 7 ne 12 ndakuenda 13. 2017 maive ne 13. Yeah. Pandakanyora grade 7 ne 12 years. Iye zvinezvi kuziva kuti handichanisi kuziva asi ndakanyora ndine 12 years ndakuenda 13. Iye zvimwe mune makore mangani? 21. Ndakuenda 21. Kuenda 21. Chakaita kuti musumuke imimi muzouya paprogramu yaTete Tilda. Chii chakakusumudza kuti munoti imimi ndakati paprogramu inoshamisa, yezvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, ndoda kuendako. Chii chakaita kuti muende paprogramu? Nokuti ndozati zvandakabva mubhira wandakaita kumusha nekutaura kuti vana sekuru vangu vakaenda abhiusa ndandisiri kunyepa. Ndozvakaita kuti ndiuye nditaure izvozvo ndikwanise kubatsirikana nokuti pandakabva kumusha ndichitaura zvana sekuru vangu kuti vakadai handisi kunyepa. Uye vamwe sekuru vangu 1 vakafa zvishuwa asi 1 vacho vaiti vanoda kunditema nebhemba izvozvo vaturi kukumusha. Saka izvozvo kutaura kuno kuti mune 21 years. Asi mukuratidzika kunge mune makore akawanda kudarika 21 years indava. Ndichazivi pamwe handizivi kuti izvo chichiitika. Uchiga nomuti kuda kuenda nemupolisi pane zvatoda kumbonobvunzisa maererano nekugara kukuita mwana wenyu vana vanyu. Saka tichibva pano tichienda papolisi. Mazvinzwisisa. Wazvinzwisisa? Saka ava mapurisa
Tataura nevakanga vachibatsira vana vaiunzwa nemudzimai uyu nezita rake haritozivikanwi nekuti zvaonekwa kuti angori manyepo ega aari kutaura. Muno mustudio tanga tiina madzimai maviri. Umwe ari kuti ava ndimai guru vangu, vachiti mwana wemunin'ina wangu, asi tazoona kuti kubva kwavaita munomu vanga vachiendeswa kumapurisa. Zvichida mukangotitsanangura kuti mimi makaziyana navo sei, makapinda muupenyu hwavo sei? Okay, ndingangoti watakaziva kutanga ndimwana, takavaziva mustreet, vachitengesa mustreet aine vamwe masiblings ake. Mai guru takazovaziva vazouyawo vachida kuunza vamwe vana pamusoro pevatakanga tinavo kare. Isusu takavatora vakatorwa mustreet vachitowitnesserwa ezenjira zvekuwitnessera vana kugamuchira Jesu. Then from there ndopatakazopindawo muupenyu hwavo, vataura masituations ekupenyu hwavo, tikapinda muupenyu hwavo sechechi, tikazvipira kuvabatsira, kuvatora, kuvaita vana vedu, tichivabatsira nezvinodiwa kwavari. Aune madevelopments atanzwa panapa zvakubata sei? Mashoko chaiwo anotopera kuti tingati kudini. Mibvunzo yanga yakawandawo pakupedzisira murwendo rwatati tichifamba nevana. Zvaitikawo izvi imhinduro muchidimbu, asi pamwe chetezve tiri mukukatyamara kuti ndozvinhu zvatati nazvo tisingazivi mumavoko edu. Ndezvipi zvamungade kutaura imimi zvichida kungwadza vamwe, nekuti kunyange shoko raMwari rinoti vachauya vakapfeka matehwe ehwai asi ivo vari mapere? Ndingangotaura kuti tisaneta kuita zvakanaka, uya tisaora mwoyo, asi zvangovapo kazhinji semakristu tinongotora zvinhu for granted, but isu tatodzidzawo kuti atingoti kana munhu akauya achitsvaka rubatsiro tongotobhilivha whatever zvaanenge ataura, because mukufamba kwerwendo urwu tatoona kuti zvimwe zvacho zvitori nemhosva dzinotosungisa, zvinototyisa kuti isu tanga tigara nevanhu vakadaro tisingazivi. Saka uchenjeri hungangovapo ndewekuti kana tawana vanhu vanoda kubatsirwa, Mwari Mweya Mutsvene vatibatsirewo kuti nesuwo tione tsvagurudzo dzedu pavari tisati tagona kunyanya kupinda muupenyu hwavo tichiita, nekuti sevana ava tanga tatopinda nemwoyo wese zviya zvekuti nanhasi tinawo mwoyo wacho, hatina hedu kubva tinotoshuwirawo zvakanaka pamusoro pashandewo. Dai Mwari vamubatsira kuti even ndofunga mango zvona kuti ari kuramba achitoramba achiramba achitowedzera nhema dzacho, totofana kutomunamatira nekutomubatsirawo kuti Mwari vamuitire zvakanaka, agone aponeswe zvemashuwa-shuwa. Tawana mukana wekutaura Teteudha vachitsanangura kuti tizosvika patasvika apa, kuti vanhu vanobuda mustudio vachitorwa nemapurisa zvakambofamba sei, uye chii chakaita kuti vati regai timboongorora nyaya iyi? 2026 maipinda sei Teteudha? 2026 taipinda zvakanaka. Taipinda zvakanaka. Toda kungotenda Mwari nechipo cheupenyu. Isusu tinoziva kuti kana wakagara wakamirira kuona zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, zvinoera, zvinoshamisa, kazhinji kacho tinoziva kuti chete vari kuti munhu auya vazhinji vacho zvinototivhundutsa zveshuma, asi nhasi uno takuona paita munhu aita chivindi musi weTuesday, pane munhu akatouya akati munoziva ini ndiri mwana wechidiki chaizvo, asi pesi yamuri kuona ikai haisi yangu. Asi nhasi uno tazoona titori munomu havana kuswa ngetani, asi vanzi ngatimboendai kumapurisa. Vataura pachikuru. Chii chaitika, chii chazoita kuti vainvaitwe kuti vanzi chimbotiperekedzai tida kumbonotaura tiri kumapurisa? Right. Chaitika mukufamba nenyaya iyi nemukukurukura,
zvakawanda nyaya dzacho hadzisi kubatana, hazvisi kumeka sense, ende muchitaura nemunhu muri kuona mastatements asiyana, ende chishamiso chekutanga kana chinovhundutsa chinototyisa tatozopedzisira tisingachazivi kuti munhu anombonzi ani, anotombonzi ani munhu wacho. Saka ndofunga isu patafamba nenyaya ndopatagomera, chasara takusiyira vemutemo kuti vachipedzesa kuti vazive kuti munhu anombonzi ani koiye, ende vana vari kuti vaning'ina vangu ndivanani, vakabvepi, zviri kumbofamba sei, mapurisa akusimudzirawo ipapapa. Pakutedza kunzwisisa ndokwakaita kuti imimi muti arege ndimboita tsvakurudzo ndione kuti ichokwadi here chiri kuitika ichi, nekuti dzimwe nguva vamwe vanofunga kuti pabasa redu ratinoita tinongotora zvinhu sezvazviri, tiri kungotsvaga kuti vanhu vaone nyaya, asi mimi maenda matora danho rekuti munyatsonzwisisa kuti zvatiri kuudzwa zvandaudzwa ichokwadi here ichi. No, tagara tinongodaro tikawana nyaya haiperere ipapo, kana pari paredhiyo kana ipo pano pasocial media, tinozoendera mberi kuseri kuti tinzwisise kuti chii chiri kumboitika. Kana pane pari kuda rubatsiro toendera mberi nekuona kuti vanhu vabatsirikana here, kwete kungonakidzwa nekungotaura nyaya dzevanhu. Saka mukutaura vanhu vanoziva, vanhu vanoona, ende chanakira nyaya yesocial media ka hongu nyika yakakura, asi nekukura ikoko tinoita kunge tiri mu1 room, munhu wese arimo imomo, apashayika anoti aiwa munhu ndamuziva we, apashayika anoti apa uyu takatokura tese, uyu takatodzidza tese, uyu takatodai. Saka ndopatozoenderera mberi nekuseri manje kuti nemi uyu wamuri kuti makadzidza mese chimbotiudzai. Saka pakuenderera mberi tichitsvagurudza ndo panozoburitsa nyaya idzi. Kwakuona kuti ari kuchinindiro yechidiki, fesi yandinayo ndeye munhu akura, ndakaroyeyo iye akatokura zveshuwa. Kwakutotanga uchizongorera hongu achiuya unombonzani, andonzi ndini, tione chitupa chabuda. Alright, wakaberekwa gore, ndakaberekwa gore rakadai. Oh, alright, okay. Saka zviri kufamba sehanya yangu yakamira yakadai. Alright, okay. Maita munhu interview. Pakutozoona tumwe turi kubuda kati no man, nyaya hadzisi kubatana idzi. Ende mukumuita interview as well. I think in with my experience, what I usually do, ndikanzwa kuti munhu uyu ane nyaya yakadai, tisati taenda pamhepo, handidi kubva ndanzwa nyaya yese kupedzeredza, ndongoda just a summary, kuitira kuti patinedzenge takuchiita interview ndochizonyatsodzika nenyaya. Saka mukudzika kuya uchidzika topata kuzoona kuti ai kaka idzi nyaya dzisi kubatana idzi, izvi zvari kutaura izvi kuti vana vamainini mwari grade 7 mwe grade 6 mwe grade 5 mwe chicha iwe amaina kuita gore mwana iri vaizvara zvakaita seko vaito ndoponozoona kuti no, maybe we need to investigate further, ndopakuzobuda nenyaya idzi. Tinoona iyo zvinezvi mumugwagwa, mugwagwa tinoona vamwe vana vari kupema, vamwe vari kutengesa, vamwe vari kuita zvakasiyana siyana. Iye uyu vana vaanga achiti vana vamainini vake aigara navo sei, aivaiti sei? Ndo zvimwe zvakuda kuchiongorwa nemapurisa, but from zvatawana isu vana ava aipinda navo mustreet. Iyo ndonogara kwakawanda, vana vari parobhoti, chaapiwa mwana otoenda unovapa, chaapiwa otoenda unovapa, ende vana ava vakatokochwa zvokutotaura, ende chero kada kuti uedze kudai, ende tichizoendera mberi nekuongorora mutsvaguru dzedu, wotoona kuti kana abuse chaiyo kutorohwa, ende tiri kunamata kuti zvinge zvakaperera pakurohwa chete, pana zvimwe zvakatozoitika kumberi. Nekuti vana vacho vakasangana vakomana nevasikana, yes, ende achigara navo mumba vari vakomana nevasikana. Inini chimwe chandifundutsa, tinoziva kuti kana taura nyaya yemunhu mukuru, tiri kuti isusu vanhu vakuru ndo vanochengeta tsika dzedu, vachivaira vadiki, musanyepe, musaite hugeri. Asi mbuya vanga vakagara apa, munhu wechikuru, uye vari mukati
meyo inyaya memadhira. Aiwa mbuya tambofamba navo kusvika tavakona vasvika pakutopererwawo ende havana kuziva kuti ndokwazvichasvika zvokuti tichizovabata vachizotaura ai ndiri kugara budiro sei musiri kugara nemwana nefull house zvichizodai. Saka uchibvunza uchivavhiringa uchiita sei unotozoona kutoti panotaurwa manyimbo unotongoona kuti vari kutozivana vari kutogara vese nemwana uyu vari kutoziva madhira vari kuita. Saka hai vachataura zvavo ndosaka tayaisa nyaya mumaoko emapurisa. Tichiona mukati menyaya pane vakawanda vanga vachitouya vachibatsira vachiunza zvekudya vachiendesa vana kuchikoro. Tinoona kuti pane vanhu vanenge vari pachokwadi chaipo kuda rubatsiro asi vanhu havasangana nevanhu vane ugefa. Zvinhu zvakadai chii chamungade kupa advice nemi zvichida kune vanhu vari kubira vanhu neukopokopo uye neavo vanenge vaine mwoyo wekuda kubatsira? Unoziva mwoyo wekubatsira ini ndotozviona secalling, sebasa raMwari. Vanhu vakaita seava vanoita ugevha utsotsi vanogona kutokanganisa mweya yevamwe vanhu, but kana uri munhu wakatumwa naMwari izvi hazviite kuti udzokere shure. Hongu mukurarama kune matsotsi ende vanhu vakadai havafanirwe kutozovharira mukana, vari kutodhisevha kubatsirwa senge ipapapa right. Uyu ndo zvaangachiita achishandisa vana. Takuda uchizoti vana vandivanani vakabvepi, but these are innocent children. Zvazowanika kuti vana ava vakabvepi zvakambomira sei, maybe they will still need help ende vana iva vachangoramba vachingobatsirwa. Takutongonamatira mweya waMwari chaivo vanhu kuti vaite mwoyo waMwari wekuti still uyu aita zvaaita asi let's look at these innocent souls. Let's look at these innocent souls. Taona nguva yavatorwa vana vatonzi vari kuenda kusocial warfare. Iyi nhau here yekuti kwavari kugara kwavanga vachigara kwacho vanga vachitogara nemukadzi yeyushu uye vangani makwanisa kubata nhamba yevana ava here kuti vangani? Uyu achitaura iye mukadzi uyu hatichazivi zita rake chero ndiani. Mukadzi uyu achitaura aiti kumba ane vana 5 asi vazouya vekuchechi vekufamily of God vari kutaura kuti isusu vana vatiri kuzara mumaoko ake i8 because as we speak pane vamwe vari kunzi matwins but zvazobuda nhasi kuti they are not even twins vakaendeswa kuboarding, vatori kuboarding right now, vakaendeswa nefamily of God. Toti ivavo vari 2 kozoti ava vari 5 vaanavo kumba and then pamusoro pezvo tochizoti mumwe ari kunzi akakwedzwa bhazameno kuti akaenda kupi achikwidzwa nevava. Iye uyu ari kunzi akamboudza vanhu vekuchechi kuti mwana uyu ari kunzi akafa asi ava vana vadiki vachizobvunzurudza vanoti takamuperekedza tikamukwidza bhazi akaenda. Zvakufundutsa nawo. Zvakufundutsa. Makwanisa kuvaudza sei panapa kuti muzoti nekuti kana munhu atodetwa interview anga angomirira kuti aiwa ndakuwana zviwanikwa zvinenge zvichakandii, makwanisa kumuudza sei pano nhasi kuti vazokwanisa kumbotorwa nemapurisa zvaitika izvo? Pavakauya pashow musi weTuesday akatibuditsira mareports echikoro nditori paA level takatobuda ne14 points, mwana uyo ari kugona, tikatoonawo maripoti and then Prophet Elijah vakati alright, kana unoda kuendera mberi nechikoro I'm prepared kukubhadhara school fees. You know one funny thing that happened kune vanotevera Prophet Elijah kazhinji vakauya vakanzwa nyaya havadi kuzoti kuseri varambe vachizotsvaga vanhu vaya vachidai kana vatoti ndiri kukubatsira nechakati vanotongobvisa votokupa ipapo votopedzisera. Vakati vabva kusho vakatibata vakati for some reason I had the money to give that woman but mwoyo wangu hawangoramba bva ndazongomupa kuti mari yechikafu and then mangwana mapastors angu achauya kuchikoro kwamuri kudzidza nevana vozobhadhara mari direct kuchikoro. So ini ndavati no, prophet vati huyai ndikutambidzei mari
nezuro takatoswera tichiita hurukuru dzacho. Saka iwewe yako fizi imari iko dzevana imari bvadzataurwa bvatatonyora ngati okay varitaurwa nezvemagroceries as well kuti maybe also need support. Sure tikutoda sipo tikutoda zvekudya tikatonyora grocery list ngati chiuyai tisangane na10 profit vaingoita hand over mari nemagroceries avanenge vanawo. Saka vauya vari vanhu varizotora mari school fees nemagroceries. Maine mwana aiwa pandakati pane vanhu vafona vati uri kunyepa ende vauri kuti amai guru ava wati mangwana ndakazongofona zvakanzi iwo amai guru ndo vakafona ndanzwa shanda achiti anzi ari kunzi anga achinyepa ndini mai guru ngati amai guru muri sei muri kumusha. I thought she was kumusha kuchipingi. Aiwa nditori marara kubudiro ngati kubudiriro kwani handogara nasahwira wangu ndiri kutodawo kutouya kuzotaura paredhiyo shuwa shandi zvese zvataura hasi kumbonyepa ichokwadi ndindakakwidza vana bhazi kubva kumusha ndikazoda ndikati okay no problem. Saka gogo wangu auyawo kuzotsigirawo nyaya yanga ichitaurwa nemusikana. Ini ndirazonzwisa zvivindi zvacho zvekuuya panational radio. Chandaona gogo vari kushandiswa nemusikana. Gogo zvese zvavari kuita nekutotaura nekutoita vari kutoudzwa nemusikana. Imi munobva madai munotaura makadai munodai zvese vari kuudzwa nemusikana. Aiwa tete basa ramuri kuita tiri kuriona nekuti vazhinji vari kubatsirika. Hongu zvinonzi hakuna mvura isina uchura. Tinoona pano nepapapo zvetinozoti nai vedu vanava mashoko amungade kutaura kuvanhu tinoziva kuti umwe anotokufonera kuti unoziva kuti ini nyaya yangu yakadai so ndoda kuuya kuzotaura zviri kuitika. Mashoko amungade kutaura. Mashoko atingade kutaura ndeyekuti vedu weka ngatiregerei kukanganisira vanhu varikuda kubatsirwa zvechokwadi nekuita nyaya dzemanyepo. Hongu before tisati tataura nemunhu tinomboitawo edu mainvestigations, but pane vanhu vakangwarisa zvokuti senge musikana I think taita 2 weeks asati auya tichimbotsvaga tichimboongorora pampacho patakazoti uya akati ndarwara. Saka taita 2 weeks tekuti tinyatsotsvagiridza nyaya dzake, but unoona pane mumwe akangwarisa akatongwarisa zvokuti ukasatonyatsokumbirawo Mwari kuti vakupa uchenjeri newisdom chaiyo munogona kutongobhilivha zvokuti dei papa patisina mbona ende tiri kuda kutenda as well our followers vanogona kuona kuti no munhu ndamuziva wobva vatouya neinformation vachitibatsira. Saka tinoda kungovatendawo. Vakutokudzai kuti fesi yaari kuti akapiwa neuroyi ndo yake chaiyo ndo yake chaiyo yari kutonyepa uyu akatozodai akatodai tikati ya aiwa kunosaka nezvakawanda mabasa aiwa ndo mabasa acho. Aiwa tete mazvita henyu. Okay, all right, thank you. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinoziva kuti vazhinji tine zviri kutitambudza zvinoda kubatsirwa, asiwo kune vari kutora mukana iwoyu kuuya vachitaura manyepo zvinozokanganisa kuti kunyange nevanoda kubatsira vabatsire. Ngatiitei moyo wekunzwira kwete kuda kuita ugefa pese pese.